Now I know the missing Master Giorgino straight out of G-Town. Now I know the mama I wa muri fighter makandi chengeta kusika zaita amuna kumbovira makamboneta kusika upenyu wangu watova beta makandi dzidzisa inini kuna mata ndinototenda kuna jaja creator nemachengetero amakandita zuva nezuva muchindisapota ndikakutenda iseko ndikakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama ndikakutenda iseko ndikakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama namanya dem mota ikwane imba ikwane mari ikwane zvese yasikwane kutenda imimi amai nerudo rwamaindipa kubvira ndichikura tararama kunyangwe zvedu tichitambura chakanaka chakanaka mai vanoda kutendwa panyika vachiri kurarama upenyu hwaunoona mukoma haumbotengwa nendarama ndingakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama ndingakutenda iseko ndingakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama namanya dem mama aiwa muri fighter makandichengeta kusvika zvaita hamuna kumbobvira makambonetsa kusvika upenyu hwangu watova bheta makandidzidzisa inini kuna mata ndinototenda kuna jaja creator nemachengetero amakandita zuva nezuva muchindisapota ndikakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama ndikakutenda iseko ndikakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama namanya dem mota ikwane imba ikwane mari ikwane zvese yasikwane kutenda imimi amai nerudo rwamaindipa kubvira ndichikura tararama kunyangwe zvedu tichitambura chakanaka chakanaka mai vanoda kutendwa panyika vachiri kurarama upenyu hwaunoona mukoma haumbotengwa nendarama ndikakutenda iseko ndikakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama ndikakutenda iseko ndikakutenda iseko nerudo rwenyu mama nechido chenyu mama.